vasikana ngatidzidzei kuseva. Hazvireve kuti munhu anoseva chete ndiye anotambira mari dzakawanda. Takada kutarisa basa redu iri remumba, munhu anonzi anotambira mari shoma, munhu anotambira 3000. Pa 3000 ipapo kana uchinzi uri kushanda stay in unenge utori right. Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. So iro video ramaona iro video rakaitwa neumwe content creator uyo ari kutsvakawo support yenyu vedare. Munongomhanya moendako kuMai2 TV anditika tichingokumbirawo support yenyu kuti tinge tichiita iya yavanoti women's empowerment. Saka munokwanisa kungoenda zvenyu mova mangonosiyawo something ikoko, munongonoti sub ikoko, then mungoti like and mungo commentawo. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma yangu nyaya yakamira sekudai, so ndiri nherera mukoma, but ndoda kukuudzai idzowo dzandakapindana nadzo, spiritual encounter yandakasangana nayo apo pandainge ndichangobvawo mukumitisiwa nemukomana wangu, left with no option, ndokubva ndazotizira mukomana wangu uyu. So amai vangu pavakashayika ndakabva ndazotanga kuchengetwa nagogo vangu, uye chinondirwadza kusvika muzuva ranhasi ndechekuti ivo sabhuku ava vakazotanga kundichengeta vachizonosvika pakundibata chibharo apo pandainge ndiine 14 years. Nanhasi uno vachingoriko, variko kumusha kwedu, but vachembera. I think kuti zvaizvezvi vanokwanisa vatova kuma 87 kana kuti kuma 88, but kana kuona havachatooni nekuda kwekukura vatova bofu. But dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa kumbogara kana navo pasi ndombovabvunza kuti izvo zvavakandiita apo pandainge ndichiri ne14 years vachiri kuzvirangarira here, because ndinoona sekunge zvakabva zvazondiafektera upenyu hwangu kusvika pari zvino. I can see kuti zvakatondiafektera upenyu hwangu. So amai vangu vakati vashayika, ndipo apo pandakabva ndazotanga kuchengetwa nagogo vangu, because inini amai vangu vakatongoita zvekumitisiwa. Saka kune dzinza rangu handitombozivi kuti dzinza rangu riri nechekupi. Gogo vakabva vandichengeta paya, vakabva vangonditi iwewe ziva kuti uri mwana wepano, uye hanzvadzi dzaamai vako ndidzo dzichava hama dzako, uye hama dzaamai vako ndivo vachava vedzinza rako. Gogo vangu pavainge vachiri vapenyu, upenyu hwainge huchitoendeka. Zvino gogo vangu vakazoshayika apo pandainge ndini 13 years. Gogo vakati vashayika, then hanzvadzi dzaamai dzakabva dzazoti idzo dzainge dzafunga kuti dzinge dzichitengesa zvipfuwo zvaamai, zvekare nekutengesa zvipfuwo zvainge zviri zvagogo, nekuti pamusha apa pagogo pairatidza kuti paiva nezvepowo zvainge zvichinetsa, nekuti dzimwe nguva paiti kana pakatengewa chipfuwo checheya kana chikasanobatwa kana kupiwa mvura nagogo, chipfuwo ichocho chaibva chazofa, especially dzakaita sehuku. Gogo vaiti kana zviya kana vasipo, amai vaiti kana vakatenga huku idzodzo dzaifa. Asi kana kuri kunzi amai vakatenga huku idzodzo gogo varipo, gogo vaibva vatuma ini vobva vati muzukuru enda unonditengera huku iyo yatengwa naamai vako, ndikuda kuiona. Then ndaibva ndazoenda ndobva ndanotora huku iya yandobva ndazoigamuchidza gogo. Vaingoibata so vobva vangoitarisa, vapedza kudaro ndobva vaibva vazotora kapu yemvura vobva vatanga kunwisa huku iya. Vakaita yekubata nechepahuro apa vachiimanikidza kuti inge ichinwa mvura, uye kana mbudzi kana mombe ndozvavaingoita izvi. Vaiti kana vakasaita zvinhu izvozvo, then chipfuwo chiya icho chavanenge vasina kubata kana kumanikidza kunwa mvura chaisararama. Saka vanasekuru vakangoti gogo vachingobva mukunovigwa, then 2 months later musha ndopandakabva ndanzwa zvichinzi musha wainge wava kuda kutengesewa. Apa pa2 months apa mushure mekunge gogo vashayika vakavigwa, ndainge ndichigara ndiri ndoga, because hama dzaamai vangu dzakangoti dzichingonobva mukunoviga
ivo gogo umwe noumwe ndobva atodzokera kumba kwake. Saka ndakangosara ndiri ndega, ndigere paya ndiri ndega nezera rangu iroro. Mufunge zvenyu mukoma, usiku ndaiwanzokunzwa kuti panze gogo vangu vainge vachitoita mabasa avo. Ndaizoita zvivendi ndobva ndadongorera, but gogo vaingoti kana vakangofila kuti ndakavadongorera then vaibva vamhanya, vachimhanya vakananga kuzviminda. Kubvawo ipapo handina kuzomboramba ndichiona chipoko chavo gogo. Zvino musha wagogo wakazoti watengesewa. Ndikabva ndazobvunza sekuru kuti zvino sekuru zvamatengesa musha, apa ndainge ndichitaura nasekuru dangwe remumhuri umo makaberekerwa amai vangu. Ndikati sekuru, zvino zvamatengesa musha muda kuti ndinge ndichienda kunogara kupi? Sekuru vakabva vandipindura rafu, but ndikabva ndazombotorwa nevamwe amai nini vainge vachingogara musemuraini imomo, but ndakatadza kugarisana navo amai nini ava because ivo vainge votonditora votondiita musikana wavo webasa. Ndikabva ndazotiza paya. Zvino ndainge ndava kusaziva kuti ndoenda kupi, kuzonosvika nyaya iyi ichinzwi naSabhuku kuti inini ndainge ndava kugara musango. Ndokubva azonditsvaka Sabhuku, ndokubva ndazotanga kugara naye. Iye akabva azonditi ndainge ndichazoshanda pamba pake ndichishanda semusikana webasa. Asi nekufamba kwenguva Sabhuku ava zvavainge voita ndezvekuti dzimwe nguva vaitaimira paya munhu wose paanenge arara. Vaibva vazouya muromo umo mandainge ndivete. Vakatanga vachiita zvekudai, vaingouya vobva vatanga kundibata-bata makumbo angu kuzonosvika vava kutoita zvekutoya pamusoro pangu. Then vaibva vazoburitsa sikarudzi yavo vobva vatanga kungotambisa sikarudzi yavo pasikarudzi yangu. Kudzamara sikarudzi yavo yava kuchikwanisa kupinda manje, ndobva ndakazongonzwa kapain, ropa richitonobuda. Then ivo vakabva vazondimwisa umwe mushonga. Saka mushonga uyu wavakandimwisa wainge utori mushonga wekuti ndisakwanisa kubatira pamuviri, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakazotonditambudza zvekare kumarriage uko kwandakazoenda, because ndainge ndoti kana ndikabatira pamuviri then pamuviri paya pobva pazobva. Saka ndakati ndongoramba ndobatwa chibharo navo Sabhuku ava, sezvo vainge vatondidzidzisa kuti chii chinonzi kusangana nemurume pabonde. Then ndopa ndakabva ndazotanga kudanana nemukomana wangu. Mukunodanana muya takabva tazobatwa tiri tose. Apo pandainge ndatumwa kuti ndinge ndichienda kunotsvaka huni. Saka vaiva nesystem yekuti vaipota vachinditevera kuitira kuti vange vachirara neni mugomo imomo. Saka pavakandiona kuti ndainge ndiine umwe wangu uyo ainge achindibatsira, vakabva vatanga kundirova vachinditi uri hure iwe. Iyewo uyo akazova murume wangu haana kana kutombonzwisisa kuti zvainge zvichiitika ipapo zvii zvainge zvichiitika, kuti Sabhuku ava rainge ritori godo ravo rekuti semunhu ainge ajaira kungorara neni vainge vonzwa shanje negodo kuti ndainge ndiine mukomana uyo wavainge vandibata ndiinaye mugomo imomo. Ndakarohwa mukomanashi, but ivo vakabva vazoenderera mberi zvavo nerwendo rwavo because vaita zviya zvekuteya shiri. Saka vainge vachida kuenda kunoona kuti shiri dzavainge vateya dzainge dzabatwa here muzvimakeji zvavo izvo zvavaipota vachisiya mugomo imomo. Ndopandakabva ndazotiza ndichimhanya ndichidanidzira zita remukomana wangu. Ndakabva ndazoona kuti ainge atova mujinga megomo. Ndopandakabva ndazomubata akabva anditi iye ainge ava kusada nezvangu. Ndakangoramba ndongomutevera kuzonosvika tichizonosika bonde. Saka tikangosika bonde redu kahwani, then mwedzi uchinopera ndopandakabva ndazoona kuti ndainge ndisina kugeza. Ndikabva ndazoenda kumba kwavo. Saka kuti nditi ndakakwanisa kugamuchirika, handina kugamuchirika zvachose, nekuti pandakazonobvunzwa naivo vamwene vangu vakandibvunza kuti ndainge ndakarara nemwana wavo kangani. Ndikabva ndatongotaura nyaya yainge yakaitika. Ndikati apo paakandiperekedza mugomo ndopatakangoita kahwani. Vakabva vati hakuna zvinhu zvakadaro, kuti vanhu vanongorara vose kamwe chete, munhu obva atobatira pamuviri. Munhu uyu anga agara aine nhumbu yake. Ndakashungurudzwa mukoma, ndairohwa. Dzimwe nguva ndaiti paya kana ndikatumwa kunochera mvura, paya pandinenge ndodzoka apa ndakatakura bhaketi rinenge rakazara nemvura mumusoro, then ndaibva ndatoona kuti vamwene vangu vanenge vakatondimirira. Dzimwe nguva vaitondirova nechitoropo kana kuti vaindirova neshamu. Ndakasenga bhaketi kudaro vachinditi kana ukangodonedza bhaketi iroro ucharitenga. Zvino ndaizongoramba ndakaritakura bhaketi
bucket riya mumusoro mangu ndichingoshungurudziwa. Mukoma amwene vangu chandainge ndisina kuziva ndechekuti ivo vainge vachirwa neni because ivo vainge vachida kuti ndinge ndichivajoina muhuroi. Zvino zvaiwanzokuitika ndezvekuti ndairota ndichifamba musango, but ndichifamba musango kudaro ndaibva ndazoona vamwene vangu vakandimirira nechekumberi kwangu. Ndaizoti kana ndasvika paya apo panenge paina vamwene vangu ndobva ndavabvunza kuti ko indava makangomira nhai mama. Vamwene vangu vaibva vazozama kuti vange vachindigamuchidza rimwe bhegi. Saka mazuva ekutanga ndaibvuma kugamuchira bhegi iri, asi pandakazotanga kuramba kugamuchira bhegi iroro kuhope, it was after ndazovhura bhegi iri. Ndakati ndichinovhura bhegi iri makabva mazobuda tumwe tuvana twainge twakawanda. Ndikabva ndangonzwa izwi rakanditi pfugama unamate. Ndakabva ndatanga kunamata ndiriko kuhope kwekwe. Tuvana twetwe ndokubva twatanga kuchema, uye twainge twochema tuchitiza tuchienda kuna vamwene vangu. Saka vaibva vazotanga kunetsana neni vachinditi yamwisa vana ava. Apa zvinhu izvi zvaiwanzokuitika paya pandinenge ndakatakura pamuviri, then pamuviri paya papanozonobva, then ndo pandaibva ndazoregedza kurota vamwene vangu ava. Ndakaita nhumbu dzichingobva mukoma kuzonosvika ndichizonobata mwana wangu, but vamwene vangu vakabva vazondidzinga, vakandinyepera ivo vamwene vangu kuti vainge vandibata ndichisejusa vatezvara vangu. Ivowo vatezvara vangu vainge vasitomborina kana voisi zvachose. Nanhasi uno voisi havatomborina nekuti pamba apa panotongwa navo vamwene vangu ivavo, ende vanoita zvavanenge vachida pamba ipapo. Saka it is very obvious kuti munhu wavakatanga kugadzira ndivo vatezvara, murume wavo. Ende ndaiti kana ndikazama kuti ndinge ndichienda kwavari ivo baba, kana kuri kunzi ndikarohwa navo vamwene vangu ava, ivowo vatezvara vaibva vangoti zii. Asi pane umwe musi uyo wandakazovaona vakagara zvavo vachitoyeredza misodzi, ndikabva ndaona kuti panapa pamba pakaoma. Ukuwo murume akangoudzwa naamai vake kuti iwewe mukadzi wako uyu wakamujaidza only one day, vakabva vamuti mukadzi anofanira kuti ambopota achirohwa. Kubva ipapo ndainge ndorohwa almost on a daily basis nemurume, and aitondirova zviya zvekuti ange achifadza amai vake. Ndaikwanisa kungoti paya pandinenge ndichibika sadza vanhu vagere zvavo mukicheni, kana pakangoita sekunge panenge pataurika kanyaya aitondikava bhutsu mukoma kuti ange achingofadza amai vake. Ndakabva ndazongosimuka mukoma ndokubva ndazongobvapo pamusha apa. But zvinhu zvandakasangana nazvo pamusha pavamwene vangu ndizvozvo zvekuti vaipota vachindipa bhegi, ende mubhegi umu maizobuda zvimwe zvivana izvo zvavanenge vachindimanikidza kuti ndinge ndichizviyamwisa. Ende kuramba uko kwandainge ndichiita ndokwakakonzeresa kuti ivo vange vachizonditrita very rough, because vainge vachida kuti ndinge ndichivajoina muhuroi hwavo. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvazvakangoma hazvo veduwe, anzi vamwene vangu vainge vari muroi. Saka ivo vainge vachida kuti ndinge ndichivajoina muhuroi hwavo, asi pavakaona kuti ndainge ndisingadi uye vasingakwanisi kundijoinisa muhuroi, vakabva vatanga kundibata very rough. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo pawakapindawo mumarriage kana usina kugamuchirika, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini nemurume wangu tatova ne2 months tisinganyatsokudzana mune zvakanaka. This was after murume wangu abva nerimwe ruva rake kubasa. Saka ruva iri akambotanga achiti i-artificial, then mangwana acho makuseni ameno chakangonditi muka. This was when murume wangu apo paainge achigadzirira kuti ange achienda kubasa, because inini I am a stay at home mom. Saka iye anozvozviziva kuti kumuka kwangu ndinowanzotomuka kana kuma 8:8, iye anenge atoenda kubasa because anobuda pamba somewhere kuma 6:6. Ndakabva ndazongomuka ndini uyo ndokubva ndananga kudining, ndikabva ndaona kutoti patable
painge pakatogadzikwa mawheatbix, but munhu kuti ndinge ndichimuona ndainge ndisingamuoni. Ndakati ndamuti ko muri kuitei, ndopaakabva azovhunduka ndokubva adonhedza ruva riya. Sati adonhedza ruva racho, then chivhasi ndokubva chazonoputsika akabva atanga kupopota. Akapopota mukomanashi, nanhasi uno anogara achingopopota. Ende uye kana achipopota haapopotere ruva iri, anenge achingotaura dzimwe nyaya dzakasoitika kudhara, even dzimwe nyaya dzakaitika apo patainge tichiri mukomana nemusikana. Inini hangu ndava kupindwa nepfungwa dzekuti paanenge ari kubasa ruva iri ndibva ndaritora ndobva ndanorikanda hangu kumabhini. Zvaizvezvi ruva iri rakagadzikwa mudining, saka inini ndakanzi ruva iri handifanire kuti ndinge ndichiribata. Uye pakazoya umwe mukadzi uyo anotiitira mapiece job, anotiwachira nekusiya azo aina, akabva andikomekedzera akabva ati ndikuda kuti unge uchiudza munhu wako iye kuti ruva rangu iri handidi kuti ringe richibatwa. Asi chinondinetsa ndechekuti ruva iri rinopota richidiridzirwa, but paakauya naro mukoma ndaitoona kutoti rainge rakaita kauplastic richiratidza kuti iro artificial. Ruva iri ndinoti kana ndikada kuswedera pedo naro ndinobva ndatanga kunzwa dzungu, uye ndinenge ndichitoona kutoti ruva iri harisisiri artificial. Apa iye anoridiridza each and every day, haadi kuti ringe richibatwa. Saka handizivi kuti ndoita sei, ndongoritora here ndobva ndanorikanda mumabhini. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvazvakangoma hazvo veduwe, zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi murume wangu akangoya neruva rake, saka ruva iri rava kukonzeresa noise pamba. Kana wanga uri iwewe murume obva angoya neruva rake ototanga kutoti ruva rangu handidi kuti ringe richibatwa, unoita sei? Unoritora here wobva wanorirasa kana kuti unongosiyana nazvo? Hei, zvakangoma hazvo veduwe.